Mateo chitsauko cheshanu. Mharidzo yaJesu pagomo. Wakati achiona vanhu vazhinji, akakwira mugomo akagara pasi, vadzidzi vake vakaswedera kwaari. Akashama muromo wake akavadzidzisa achiti, Vakakomborerwa varombo pamweya, nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Vakakomborerwa vanochema, nokuti vachanyaradzwa. Vakakomborerwa vanyoro, nokuti vachagara nhaka yenyika. Vakakomborerwa vane nzara nenyota yekururama, nokuti vachagutswa kwazvo. Vakakomborerwa vane tsitsi, nokuti vachanzwirwa tsitsi. Vakakomborerwa vane mwoyo yakachena, nekuti vachaona Mwari. Vakakomborerwa vanoyananisa, nekuti vachanzi vana vaMwari. Vakakomborerwa vanotambudzwa nokuda kwekururama, nokuti ushe hwekudenga ndohwavo. Makakomborerwa imi kana vachikuzvidzai, vachikutambudzai, vachikupomerai zvakaipa zvose nokuda kwangu, dziri nhema. Farai mufarisise kwazvo, nokuti mubayiro wenyu mukuru kudenga, nokuti vakatambudza saizvozvo vaprofita vakakutangirai. Munyu nechiedza chenyika. Imi muri munyu wenyika, asi kana munyu usingavavi, uchagovaviswa neiko? Hauchabatsiri chinhu, asi kurashwa kunze utsikwe navanhu. Imi muri chiedza chenyika. Guta rakavakwa pagomo haringavanziki. Nomwenje havangautungidzi vakauisa pasi pedengu, asi pachigadziko, uvhenekere vose vari mumba. Saizvozvo chiedza chenyu ngachivhenekere pamberi pavanhu, kuti vaone mabasa enyu akanaka vagokudza Baba venyu vari kudenga. Murayiro wakare nowaJesu. Musafunga kuti ndakauya kuzoparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuzoparadza, asi kuzozadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri, zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo ani naani anosunungura mumwe murayiro pamiduku iyi, akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo, achanzi muduku muushe hwekudenga. Asi anoiita, akadzidzisa, achanzi mukuru muushe hwekudenga. Nokuti ndinoti kwamuri, kana kururama kwenyu kusingapfuuri kwavanyori nakwavaFarisi, hamungatongopindi muushe hwekudenga. Kutsamwa nokuuraya. Makanzwa kuti zvakanzi kuna vakare, Usauraya, ani naani anouraya achapara mhosva ingatongwe. Asi ini ndinoti kwamuri, wakatsamwira hama yake achapara mhosva ingatongwe. Anoti kuhama yake, Harina maturo, achava nemhosva kumakurukota. Anoti, Zibenzi, achapara mhosva yegehena romwoto. Naizvozvo kana iwe uchiuya nechipo chako paaritari, ukarangarira ipapo kuti hama yako ine mhosva newe, usiye chipo chako ipapo pamberi pearitari uende, umbondoyanana nehama yako, ugozouya woisa chipo chako. Kurumidza kushamwaridzana naanokumhan'arira uchiri munzira naye, kuti mumhan'ariri arege kukumhan'arira kumutongi, nomutongi kumurindi, ukaiswa mujeri. Zvirokwazvo ndinoti kwauri, haungatombobudimo usati waripa kamari kekupedzisera. Upombwe. Makanzwa kuti zvakanzi, Usaita upombwe. Asi ini ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe anotarira mukadzi achimuchiva watoita upombwe naye mumwoyo make. Kana ziso rako rerudyi richikugumburisa, uribvise urirasire kure newe, nokuti zviri nani kwauri kuti mutezo wako mumwe ufe, muviri wako wose urege kukandirwa mugehena. Kana ruoko rwako rwerudyi richikugumburisa, urigure, ururasire kure newe, nokuti zviri nani kwauri kuti mutezo wako mumwe ufe, muviri wako wose urege kukandirwa mugehena. Zvakanziwo, Ani naani anoramba mukadzi wake ngaamupe rugwaro rwokumuramba. Asi ini ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe anoramba mukadzi wake, kunze kwemhosva youpombwe, anomuitisa upombwe, Uye ani nani anowana warambwa anoita upombwe. Kupika nokutaura zvechokwadi. Makanzwawo kuti zvakanzi kuna vakare, Usapika nhema, asi upe Ishe zvawakamupikira. Asi ini ndinoti kwamuri, musatongopika kunyange nokudenga, nokuti ndicho chigaro choushe chaMwari, kunyange nenyika, nekuti ndicho chitsiko chetsoka dzake, kunyange neJerusarema, nekuti iguta ramambo mukuru. Usapika kunyange nemusoro wako, nokuti haugone kushandura ruvhudzi rumwe kuti ruve ruchena kana rutema. Asi shoko renyu rive, Hongu, hongu, nakwete, kwete. Zvinopfuura izvozvo zvinobva kuno wakaipa. Kutsiva zvakaipa zvawakaitirwa. Makanzwa kuti zvakanzi, Ziso rinotsiwa neziso, zino nezino. Asi ini ndinoti kwamuri, musadzivisa wakaipa, asi anokurova padama rerudyi umurinzire rimwewo. Kana munhu achida kukumhan'arira kuti akutorere hanzu yako yomukati, umutendere nehanzu yekunzewo. Ani naani anokumanikidza kufamba maira imwe, uende naye mbiri. Anokumbira kwauri umupe, usafuratira anoda kukwereta kwauri. Rudo. Makanzwa kuti zvakanzi, ude wokwako uvenge muvengi wako. Asi ini ndinoti kwamuri, idai vavengi venyu, muitire vanokutambudzai minamato, kuti muve vanakomana vaBaba venyu vari kudenga, nekuti vanobudisira vakaipa navakanaka zuva ravo, nemvura vanoinayisira vakarurama nevasakarurama. Nokuti kana muchida vanokudai, muno mubayiro weiko? Ko vateresi havasati vachidarowo here? Kana muchikwazisa hama dzenyu bedzi, munopfuura vamwe neiko? Ko vahedheniwo havaiti saizvozvo here? Naizvozvo muve vakakwana sababa venyu vari kudenga vakakwana.